kana ndakakuringa kukuringa kwandakaita ndiri kuringa wakazvitakura asi chawakazvitakura chacho ichocho imhepo hapana chiro chiripo ndandopanda nerandorevedza nderekuti tarisa uonei kuti nguvana yako yekutsika jiri kamwedzi yakadambuka sandiro herei hai machinda sandiro herandorevedza ndiri kusvika pachirahwe changu ndoba ndiri kusvika hosha yakura iyi ndo zvaakuitika pauri kuri zvino ndakakuringa ndakakutarira mukati medumbu rako imomo unotonzwa mhepo kana kunzwa chimwe chiro chinoita sechinogurugudza mukati medumbu imomo chinosvika panguva yekuti kana uchinge waenda kuchimbuzi unonzwa kuti pane zviri kuda kuitika chii chinondirwadza pane chinhu chandinonzwa chichirwadza asi chinozondibaya nguva zhinji chinenge chichindibaya kugara kwanini ndakaita saizvozvo ndichitorwa musoro makadi muri Zimbabwe kuchingamidzai kwandiri kuita pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagio Kwamupurwa kana kuti Sokostina. Muri Zimbabwe muzuva ranhasi ndiri munzvimbo yeSt Mary's pamusha pasekuru Ndudzo. Tasvikawo pamusha pano tasangana nemudzimai anonzi Chipo Nyamadzau ane makore 47 years ekuberekwa. Mudzimai anotaura kuti iye anga ane dambudziko rekuti for 13 years anga asingateere kana kuti anga asingaende kumwedzi kana kuti anga asingaende kuperiod. Saka ndokufa dambudziko iri ramunetsa ramutambudza. Nhasi tasangana naye pano pamusha pasekuru Ndudzo. Regai tinzwe zvizere kubva kune mudzimai uyu kuti dambudziko iri rakanyatsotanga sei uyezve chichaisangana nacho muupenyu hwake for 13 years mudzimai uyu asingaende kumwedzi. Ndofunga kana madzimai achiona munozvinzwisa kuti ukaona nyange paunoita masvondo maviri chaipo uchiita sekuti usina kuenda unoita kakushishikana mumwoyo mako, asi mudzimai uyu ari kutaura kuti iye anga ane makore 13 years ane dambudziko irori. Ndinokuchingamidza Chipo, wakadi yako musimba makadi Stella. Tiri right. Tingada kuziva isu nemuri Zimbabwe kuti uchitsanangura zvizere kuti dambudziko iri rekuti iwewe wanga wane makore 13 years usingaende kumwedzi usingateere rakanyatsotanga sei zvizvaitika mukati meupenyu hwako? Dambudziko iri rakatanga mugore ra2013 mushure mekunge mumashure ndaimbobayiwa dhepo for 4 years. Ndichibva ndazo 4 years dzapera ndakabva ndasiya kubayiwa dhepo. Ndobva ndati regai ndimbozama kuda kuita mumwe mwana. Ndobva zvatanga kunetsa kudaro ndakatanga kuzvifambira mumasejari mumadhokta ekumachechi ndichida kunzwa kuti dambudziko iri nderei. Kuchipatara vakanditi chitombomira dzimwe 4 years dzikwane, kana riri dhepo rataikubaya richapera after dzimwe 4 years. Saka zvadaro hapana chakaitika. Then kumachechiwo ndaingoenda ndichibikirwa minamato yemalemoni nemukaka nezvakasiyana siyana, asi hapana chakashanda. Asi vaitsanangura vachiti kumachechi kwandaenda vaiti wakagadzirwa. Ndomatsananguro avaita. Vaiti pane munhu akatora chipfeko chako chemukati, asi munhu wechidzimai ndiye akatora chipfeko chako mumushama wakawanikwa iwewe, ndiye akashereketa. Saka ina hangu handina kuzvitora kuzvisa pamwoyo pangu sezvinhu zvandanga ndisina chokwadi nazvo kana kuona zvichiitika. Ndakaramba ndichitsvaga kubatsirwa asi zvakashaya basa. Zvadaro ndakazotangawo kuona paYouTube
pana nasekuru vanobatsira through Sly Media. Akazotaura namukoma Sly vakabva vanditi munokwanisa here kuuya kubva kuSouth Africa kusvika kunoku. Ndokubva ndatsvaga mari ndikauya kuno. Saka vakazondisanganisa nasekuru Ndudzo pano pandera. Alright. Tichazosvika nhasi kusangana nemi pane zvatoda kuita tichinzwisisa. Imimi mati dambudziko rakatanga mada kuita mwana wechipiri. Imimi mune vana vangani? Kuti mada kuita umwe mwana ndikati wechipiri ndida kuita umwe mwana. Rakatanga ndakuda kuita umwe mwana wechi4. Wechi4. Ndopa rakatanga dambudziko iri. Saka imimi pamakatanga kune vana venyu kwekutanga wechipiri kusvika wechitatu hapana zvimwe zvamaisangana nazvo here mukati meupenyu hwenyu? Kumwe kwese kumashure uku ndakange ndisina dambudziko. Even nyangwe pandakaroorwa pechipiri pacho ndichipinda mumba imomo ndakange ndisina dambudziko. Ndakangobereka mwana zvakanaka. After ndabereka mwana iye akwanisa 4 years ndichida kuzoita mumwe ndopakatanga dambudziko iroro. Ndipo pakatanga dambudziko makuda kuita mwana wechipiri muimba yenyama mada kupinda yechipiri. Chokwadi. Muchisangana nedambudziko iri murume wenyu aiti chii? Maimufambawo naye kana kuti? Taifamba pamwe chete. Tichingoudzwa taimbofambawo mumadhokita imomo. Tichingoudzwawo kunzi mahormonal imbalance nezvimwe zvakasiyana siyana. Kumachechiwo kwataienda tiri pamwe chete taingotsanangurirwa kunzi mudzimai wenyu akagadzirwa. Iwe mumusha menyu mari. Saka akagadzirwa kuti asaite futi vamwe vana. Ndotsananguro dzandaisangana nadzo. Asi inini pate zvangu ndakangoramba ndichida kubatsirwa nekuti ndanga ndisina umboonazvo. Hamuna chipfeko chamakashayawo? Zvipfeko ndakashaya zvakawandisa. Zvaishayika sei? Chichaitika pamaizoshaya chipfeko chenyu? Zvaiitika ndezvekuti waigona kungoti umwe musi regai ndipfeke chipfeko changu chiya chakati wana chisimo. Saka pamwe ndaingofunga kuti pamwe ndakamisplace pane pandakaisa. Asi nekufamba kwenguva ndaitozoona kuti mutorina musisina. Ndagara ndoshaya futi zvimwe ndichingodaro kusvika pari nhasi ndinogara ndichingoshaya zvipfeko mumba. Asi wekufunza panenge pasina. Chinyanyojekesa zvedu zvipfeko zvemukati ndo zvatiri kutaura nezvazvo ndizvo? Ichokwadi ndezvemukati. Saka mimi musingati umwe muchingoti ndatoshaya chipfeko changu ichi reredhi handichatorioni, rebhuruu handichatorioni. Ndo zvazvinotoita. Ndizvozvo unenge watongojaira kuti ndo zviri kuitika. Asi usingawani rubatsiro pasina anokwanisa kubatsira. Imimiwo muchiunzwa mashoko ekuti aiwa ndekwamakaroorwa kuri kuidzindikune kushereketwa. Pane pamwe pekuti zvoshuwawo uchiroorwa unoona kuti panapa ndangouya hangu asi vanhu havana kunditambira. Imimiwo zviri kuitika here, vanhu zvaiitika here ipapo kuona kuti munyatsozotenda kuti pamwe ndizvozvo kuti vanhu kwamakaroorwa kwacho vakatambirayo here kana kuti zvinenge zvitaurwa zvinenge zviita sekuti ndiwo chokwadi? Zviitiko zviripo zvinoitika. Vamwene vangu havana kumbobvira vandigamuchira zvakanaka nanhasi. Chiri vanhu vaive vakatoisirana mugano nemugano. Munhu anotaura mashoko anorwadza. Nangoti mashoko avanotaura akawanda ekuti handikwanisi kumataura, handitokwanisi. Asi mwedzi wapfuura pasero vakatondifonera vachindituka. Vakanditukira mai vangu. Ndikashaya kuti zvabva kupi nekuti ini ndakatumwa ndibva kuSouth Africa nemwana wavo nemari yekuti vavake juraho pamba pavo. Ndikasvika ndikavapa ndikapfuura ndikauya kuno kuHarare. Saka ini handisi kuti mari vakazosara vakaishandisa sei handina kuziva. Saka inini ndichibvawo kuno kuzotora mapassports ndakabva ndadzokerawo nekumba ikoko ndichinooneka sepamba pane ndasvikirawo. Ndobva ndadzokera kuSouth Africa. But handizivi nemaitiro avanoita ivo nekuti ini ndaitofungidzwa kuti ndakakavha chimwe chikamu ipapo. Asi ivo vakazenge vakutaura kumwana wavo kuti ini handina kusvitsa mari mumaoko mavo. Zvinova zvinhu zvandisina kutombovaitira. Vakange vasingatauri chokwadi. Zvinoreva kuti havatondifariri. Nguva dzese vanogara vachitaura zvinhu zvisina kunaka pamusoro pangu. Pamusoro penyu.
saka samai vanenge vakakuberekerawo murume handikwanisi kumisidzana navo kana kupindurana navo. Ivo chavanoziva ndechekuti handitauri handipinduri. Ndo dambudziko riripo iro. Dambudziko ramaisangana. Ndichada kuziva kuti saka upenyu hwama muchirarama imimi pamakore 13 years esa ndeapi mamwe machallenges amanga muchisangana nawo mukati meupenyu hwenyu? Matambudziko akawandisa sisipela. Ndanga ndisangana nematambudziko ekuti ndanda kunzwa dzungu ndichifamba, handisi kuona kwandiri kuenda, handisi kuona kwandabva. Uye dumbu rangu chairo pandakasvika panapa ranga rakakura dumbu rangu zvekuti vanhu vaindiona nyangwe kwandinogara vazhinji vanotonditi ndakazvitakura. Vamwe vaindibvunza ko makasununguka riini? Dzimwe nguva umwe musi rinofumawo rakaita kunge riri nani. Pamwewo pachona ukasanganawo nevanhu kuti ko mune mwana here makasununguka here? Pamwe ndototi handina ini. Vanhu zvitovashamisa. Saka ranga riri dambudziko. Ndakapedzisira ndakubatwa zvirwere zvakaita seasma, zvirwere zvakaita seBP, ndikambonzi ndine TB. But zvirwere izvi madhoktors vaingoti toda kumbozama, tonoti ukatora mushonga weasma, nekuti ndandiri munhu anga akuzarirwa nekuda kwekukura kwedumbu, ukatorawo mushonga weasma pamwe kuzarirwa kwauri kuita kunopera, vachiita zvekufungidzira kuti pamwe iasma. Pamwe pachona kambonzi pamwe zvawakukosora uchizarirwa uchidii, pamwe iTB. Zvaingonzi pamwe. Hapana chirwere chaibatika. Hapana. Ko imimi nababa magarisirano ama muchitowo mumba anoziva kuti panenge pakuita dambudziko kuti pakusanganawo nababa zvanga zvakamira sei kumakore esa 13 years? Taingogara, tanga takungogarawo tawo sevanhu vakuru, sevanhu vaiziva kuti ndo dambudziko ratinaro. Patinenge tangokwanisawo, patinenge takundikanawo tichingodaro. Asi tichivavarira kuti dai tawana vanotibatsira. Alright. Ko imimiwo hapana zvimwe zvekutiwo semudzimai mune zvamaigona kuti munomuka mangwanani mukatarisa pachipfeko chenyu munoona zvinhu kana zvinenge zvichibuda kana kuita sei, kana kuti zvakanga zvikangooma kwese? Zviratidzo zvaivepo. Dzimwe nguva ropa iri raita sekuti rinobuda zvishoma rovhara. Dzimwe nguva raita sekuti rinongobuda rakaita black so. Asi richioneka kuti rakablokera mukati, harisi kukwanisa kubuda. Ndo zvimwe zvezvinhu zvandaiona zvichiitika izvozvo. Alright. Pane pamanitaurira kuti dumbu ari apa sisina ndikutoona kuti hapana dumbu svishu raserera. Alright. Nyange kudzvanya kudai harisi kurwadza? Haricharwadzi. Imi masvika pano saka mapinda musekuru vakati chii? Sekuru vane dare ravakabata. Sekuru vakativo dzimwe mhepo dzanga dzichikunetsa ndedzekumusha kwako, asi vedzinza rako vakaregera vakaipa vachipinda vachikutambudza. Asi mhepo zhinji dzanga dziri dzekudzinza rako, asi kune vakazomupindira pautano hwako iwewe, padambudziko rawakatarisana naro. Saka vakanditi inini ndoda kuti nditange ndakurapa, ndozonyatsokuudza chaizvo wamutano, nekuti zvinezvi ndikaona kuti wakaremera. Mane mazuva mangani muri panapa? Panapa ndakwanisa 3 days ndasvika panapa. Masvika pano? Maichibva kupi kuti muzosvika pano? Ndakabva kuSouth Africa, Pretoria. Ndapi mashoko amungadawo kutaura imimi makanangana nasekuru nhasi mabatsirikana tiri kuona zvishwa dumbu rakaserera? Inangu ndoda kutenda sekuru. Ndoda kuvatenda sekuru, munhu ane rudo, vari kundibata zvakanaka. Ndichisvika pano vakandiatenda the very day randasvika. Kusvika nhasi uno pane mutsauko muhombe wekuti kana vanhu vakandoonawo ndichisvika pano vanotopupurawo kuti pane zviri kuitika pandiri. Kana neniwo ndiri kunzwa kurerukirwa miri wangu wakatoreruka, zvatosiyana nekure. Pane shanduko yakakura, pane shanduko yakakura. Kunzwa isusu vanhu vanotaura zvakasiyana-siyana nemafungiro oga.
vamwe vachiti n'anga dziri kubira vanhu n'anga ndedzefeki zvakadai. Asi nhasi tiri pano nekuda kwetestimony yemunhu akauya pano dumbu rakazvimba kudai, yemunhu ane 13 years asingateeri. Ini ndiri mudzimai, ndiri kuzvinzwisisa panoti munhu ati handisi kuteera kwemakore 13 years handisi kuenda kumwedzi. Ndiapowo mashoko aungati ari kumhuri yeZimbabwe wakanangana nasekuru ivava vanenge vachibatsirawo vanhu? Chandingangode kutaura ndechekuti munhu kana asati awirwa nedambudziko risiri paari anozvitora kunge dambi. Vanasekuru ava vari kutibatsira ende vanobatsira. Ende inini ndiri umwe womunhu aive asingatendi kuti vanasekuru vanobatsira. Asi pazuva ranhasi ndega ndiri kuzviona kuti ndabatsirwa, ndatorarama. Zvanga zvisisina kundimirira zvakanaka paupenyu hwangu. Saka vanhu ngavadzidze kutaura zvinhu zvavanoziva uye ngavadzidze kutaura chokwadi. Hakuna zvefeki zvinoitwa. Vanhu vari kutobata basa rechokwadi vachibatsira vanhu zvechokwadi. Ende pamwe pacho tinenge tichitobatsirwa pasina muripo asi tichitaura mashoko akaipa. Saka ndinongokurudzira kumhuri yeZimbabwe nevese vari kunze kwenyika nenokunana UK kupi kuti vanasekuru ava varipo pakubata basa rechokwadi. Ini nangu ndiri testimony pandiri panapa pachezvangu. Ndaiona vamwe asi nhasi ndini testimony yacho. Ropa rati ratanga kubuda zvaro here kana kuti harisati? Pari zvino vachiri kundibatsira asi vari kuti anytime chero nguva zvinogona kungotanga kuitika. Vakataura here kuti mwana anonge akuchiitika zvake? Hongu. Muchiri kuda kubereka mumwe? Kunenge kwava kudawo kwaMwari asi aiwa ndira kunzwa kaimimi zviri pamwoyo penyu zvamuri kuda. Mwari anotaura kuti kaya zvatinoda anotiitira zvakare. Imimi mutomboti mabvunzwa kuti muri kuda here kuita mumwe mwana? Hongu, ndinoda. Munoda kuita mumwe mwana? Aiwa, tinotenda. Ndiye mhuri yeZimbabwe chipo tanga tichitaura naye atitsanangurirawo kuti dambudziko ranga achisangana naro for 13 years. Ati ndakasvika pano padare rasekurundudzo dumbu rangu rakazvimba, asi kutaura kuno kana neniwo ndatoriona dumbu rakaserera ndatoribata-bata. Akati andati pane pari kurwadza, tikanzi aiwa kwete hapana pari kurwadza, asi achiri kubatsirwa zvake. Tichazodzoka mushure monge zvese izvi zvapera tichinyatsozopiwa testimony yake kubva kuna chipo mudzimai anga ane 13 years asingateveri kana kuti asingaende kumwedzi. Mhuri yeZimbabwe tanga tiri pano pamusha pasekurundudzo. Kune vanenge vachidawo kubata sekurundudzo, nhamba ndidzo dziri paskrini idzodzi. Mune matambudziko emuri kwamakasiyana-siyana. Ndofunga manzwa kunyangwe nachipo kuti inini ndakaonawo ipo paSly Media TV ndiri kuSouth Africa, vatobva kuSouth Africa kuti vauye kuno kuzosvika vachibatsirwa. Saka kune vachadawo rubatsiro rwasekurundudzo, nhamba ndidzo dziri paskrini zvakare. Ndinoti kana muchidawo kuti inini Sokostina kana kuti Pelagia Mpurwa ndisvike kwamunenge muri kune nyaya dzinotyisa dzinokatyamadza, nhamba dzangu ndidzo dziri paskrini. Ndinowanzotaura kuti ini handifariri zvemakuhwa asi ndinofarira kusvika panzvimbo tobva tati muchirunguka verify the facts, tichinyatsonzwa kuti chii chakanyatsotora nzvimbo. So until we meet next time, don't forget to like, follow and subscribe. Regai ndikutende mafollowers edu tiri kuona our page iri kukura. Rambei muchiudzawo hama neshamwari nezveSly Media TV. Chisarai zvakanaka. Ndichitendawo Daniel Kachere anga ari pakamera achiunzirawo chirongwa ichochi chematare. Tatenda. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.